Ndimwange mchitoro kuti makamakurowa panze. Wangu ndizo. Takata tuunganiwa patanga kuburwa muno mbaya paitapa masipsa. Hapa tatanga kutukiwa paya. Ichishaudiwa saka takaikuereka tangounganiwa. Sevano vakanga vachitaura kuti ida kusagira mamoyo. Takatozobva ipapo takutotiza takatongomiswa imwe mota ndokatapinda. Ndotaida kunobata basi ratuni. Ndogara kumudhuri. Ngombe yayi yakataurire. Sende kusvika pakuti zvazviziva abereki murume wacho akatonga poison pamusoro unedzana nemukadzi nekuti mukadzi akatobva kumusoro kwavo kumba kwavo achipinda kuvabereki vake asi pane nyaya yekuti vaida kuti mukadzi amboenda kumusha kwake ambonorairwa something like that. Vamwe mukadzi ava ndamai vake nemukadzi asi havasi baba vakasiyana nababa vake asi pavakandorora mukadzi vakamurora kumusha kwake kune vana baba vake saka vana mai vaiti endai kwachibhindura wavo andizvo zvamai ndizvozvo vakauya ri kubhindura vacho varipo ndimi yekubhindura vacho. Okay. Saka nyaya iri panapa yatatanga mudare ramambo Mungezi ndekusawirirana kwemurora kwemwana wenyu pamusha patezva. Tida nyaya yekuti iverengwe maminitsi ayo toiziva kuti paikasarira izvokutsanangura kwese kwamuri kuita nyaya dzaiitwa namambo Musuyakadzi. Nyaya iri apa inyaya yekunetsana vana mai mudzimba umu nemadzitezvara ari mudzimba umu emisha imwe yakasiyana havadi vakadzi vevana ivo vaine vavo vakadzi ivo vaine avo vavo varume mudzimba but vada kukondorora imba yemwana kuti vaite sekunge ivo ndo vaamai guru kana kuti ndivani. I don't know kuti why vanhu vachiita mitemo yakashata yakadaro. Ndo chinhu chiri kunetsa munyika. Vana havachada varoora vanoda kupa vana vakadzi ndakuwa vakazodai vakazodii zvino hazviite kakumana zvinhu zvakadaro hazviite. Mapepa anenge achinzi namagistrate kana muchiziva kuti muri kupinda mukoti mapepers edu anofanira kunge ari inhingi akarongedzwa kuziva kuti mangwana pandiri kupinda mukoti ndiri kutanga nenyaya iyi tiri kuita izvi nezvichitori plan mapepers asingatsvage tamudare zvatiri kuita izvi. Patakasiyira nyaya ndepekuti vakwasha vaiti mwana anochengetwa ambonorairwa vachimupa kuna mai vake vachiti aiwa kaini makarora kubhindura kuna vana baba vane mwana handigoni kutambira mwana iyeye ndopatakasiyira ndobva vaenda vanhu vadaro ivavo ndo vakunoita hondo kuti nevakwasha vaya ndozvazviri kutaura. Ndo zvakaitika here mamai makagara pamusoro edare? Ndo zvakaitika here? Pamusoro edare hazvisiridzo zvakaitika. Ivo vakwasha vakutondinyepera ndakabuda ini ndichienda mushure mekunge mambo ati mwana ari mumaoko menyu. Mukwasha ati hamuchada mukadzi. Saka mukwasha wangu akatouya nemumwe mukadzi aitaura muno mukadzi wake
ndokusaidzira mwana uyu panze apo isati aenda mwana ndokutozopiwa mari nemapurisa ipana pekuti vateere kwandandaenda ini vari kunyepa zvavari kutaura ivo ndo vakatosaidzira ndizvo vari kutaura nhema vari kunyepa ukasavaudza kuti vari kunyepa ivo vachinyepa woitwa sei vakatosaidzira mwana wangu mushure mekunge mambo ati mwana ari mumaoko menyu kusvika musi wa14 ndo zvakataurwa nedare izvozvo ndo mutongo wakapuhwa nedare wekuti right mwana ari mumaoko menyu kusvikira maronga nyaya yekuti mwana aende kwamakaroora handiti ndopatiri kuti isusu pakazochinja sei ndopari kutaurwa nevavo kunzi tasvika panze hondo yakabva yatanga ndivanani vakanga vakuita hondo zvatoda kunzwa kuti ndianani ndositani taenda mwana ndiye wacho vakasairira mukadzi wavo akatozotsvaga nhamba dzangu akatozouya kumba vataura kuti vakasairirwa nani akaita hondo ivo vari vakatosairira mwana wangu akati mumota hausi kupinda mukadzi wemukwasha anga aripo aitaura akagara pamukadzi wemwana wavo wakamutsvagira akati ivo murume asisiri wako murume wangu vanhu vaiona panza ini ndakazoona mwana asvika kuma6 o'clock ini achitaura kuti mama achichema vandisairira vakati mota hamuna nzvimbo yavo asi ivo vakukireta kuti ivo vakaitwa hondo ivo vari vakatoitira hondo mwana wangu panzapo vakamuabuse wambonzwa yataurwa namambo kuti mimatezvara hamudi varooro kasi muri vakadzi venyu ende uri kuona kutozvino ndo vari mudare kuzomirizana nemukadzi wemwana makuna totonga dare takatotsamwa kare kuti munogara dare romwana makuna vatezvara moda kuripiswa mombe mudare ramambo kuita kwakadaro atidi vanhu vakadaro samisa dare redu kusvibisa kutendera mwana wenyu kuti ngaenda achichapaza vana vevanhu manje munzvimbo mozonouya mane defense mudare ramambo ndimagara hazvisiri izvozvo mukadzi wenyu totonga dare murume nemukadzi wake so that toziva kuti zvatakagarira apa takagarirei munaipedza here nyaya yekudanana kwemwana uyu nemurume nemwana wenyu imimi kuuya kwamaita nhasi muri mega pano mungadai mauya panapa mapa excuse kudaro handiti tine urombo zvikuru kuti mwana wangu haana kuuya pano nezvikonzero ichi nechichi handiti ndangoti handingarege kuenda kudare sababa nyaya ndavinga panapa hatina maproceedings atingaite dare tichibvunza imimi pamusoro pemuroora mani hakuna chivanhu chakadaro movha tochiwana kupi chakadaro ichocho hachiko agarai hamurambidzwa garai zvei taurai baba zvamuda kutaura kuuya kwandaita pano semunhu akanga aripota nyaya chichemo chanana ndasina kutozivaona nababa pekuti vana baba vangu vachidza vari kusauna saka handina kutoziva kuti vakauya uyu mukomana aifana kunge akauya asi mai acho vakatodedzwa hanzi njere dzake dziri kudai ari kuchipatara ngatiitei odha kamudare mameseji ndinawo avari kuramba ivava avakatumira ekuti chii panapa taurai zvake zviri mumeseji makatopusa hamuna kungwara matambira kunonyudza endai nehure iroro ramakanyengera mwana wenyu muchanana chete tinosangana musi wa14 munhu wavari kuti hure uyu mukadzi wemukoma wemwana yenyu ari kurwara saka ivo havana kuziziva second born yangu ini ndo murume wemukadzi yeye saka ava vanga vasikaonana havazivana inini chatiri kuda ndechekudai saka chandikukumbira unoteerera baba nzwai kandikubatsirei chinhu chakashata kutambisa nguva yeupenyu hwevanhu
nezvinhu zvaunenge uchinyatsoziva marizao dzachona kuti zvatiri kutaura panapa we are wasting time. Zvatiri kutaura panapa zvinangwa zvedu ndezvakati. Handiti mukadzi kana asingadiwe mumusha ngaabuditswe mumusha. Musati mazosvitsana pekuparirana dzingozi mumisha menyu. Handiti mwana wenyu akunzi akupenga kana kuti ari kuita sei nekuda kwemukadzi wakatsvaga, ndopaane maronda ose atiri kutaura nezvawo. Azodai moto azopupura kuti munhu arunzi ari kupenga pasina kupenga kwaari kuita. Handiti maona zvese izvozvo kutambisa nguva. Vanhu chatinoda ndechekuti kana imba isipo haipo. Handiti maona imba isipo haipo. Don't waste our time. Don't waste your time kufunga kuti manje tikazodai tikada. Zviri nani kuti mudaro mopiwa mirango yenyu nematare zvinoda kufa zvofa. Handiti zvinoparara zvobva zvaparara. Handiti pane kutambisa time yematare kuti ngatidai pabanga vana baba zvino hameno kwavabva mari kutambisa mari nekudini dini. Mwana wamakanorora kana makanorora makaita chinhu chakanaka muchinorora mukadzi kocha makutadzira kugara naye chachi. Handiti kana paita zvinetswa zvokuti hamuchagona kugara nemunhu vanhu vanobuda pachena votaura kuti isusu jira rarema. Handiti totora mwana uyu tomudzosera kuvabereki vake nemirango yacho yematare, kwete kuhwandana nezvigunwe kudai. Hatina kwatiri kuenda. Hakuna chinhu chakashata sekuzvichita kuzvinyengedza sowega kuti ende kudaro tonozonodai tozonodini dini. Munonetseka nekushandisa mani anopera maplans kudare dare haripererwe because inenge rakangogara pano patiri pano ndo parinenge richingove. Handiti ini tikafa panapa rinongosara riripo dare. But tiri kutambisa nguva yemwana wenyu, tiri kutambisa nguva yemwana wevanhu. Handiti chisingaita hachiite. Mukomana wenyu yakataura muno kana ndisiri mistake yekutoti anga asingachatode mukadzi. Saka munhu amanikidzwe kuda mukadzi kana asingachamuda hachada. Ndo zvinhu zvinenge zviripo. Handiti matare anotonga mhosva dzinenge dzaparwa nevanhu. Hawo mukadzi auchamuda makagara naye makaroora makasvika papi takadai right. Nguva yamagara nemwana wemunhu bhadharai zvakati. Ndozvangada muchishishinika nazvo izvozvo kutsvaga kuti mutipe mwana wemunhu asi kungotambisa kana kungofunga kuti ndichadeya pasina chandichada ndakapedza naye mwana wemunhu. Izvozvo ndo zvine zvakurabwa nedare. Handiti saka tichida iye manje ndiye wotitaurira ka zvaari kufunga pamusoro pemukadzi wake. Tonzwisisa nyaya yake. Ane nhumbu here mwanawo? Ndipindurei ndima ndiri kubvunza usatsikitsire pasi kayo. Anti masona hana nhumbu. Chiripo kutorwa kuitwa mukadzi nemunhu asiri kumuda. Ndiye anenge achiziva chaachiva kuti akaka. Ndozvavanenge vachiita vafana murodo. Aka here? Handiti vana vevamwe vanhu. Saka ndozvatinozoramba isusu kuno seumambo kuti mudunhu medu hatitenderi zvinhu zvakadaro. Kuroora kwacho kune mbiri kwokuti makanoroora kwamakanoroora ndokwandinoda kuona riri kupi listi racho. Kwete kunosvika mumusha mevanhu mukungonoore kwanza ndeve kwanhingi vasvika mumusha maanhingi vatora mwana wemunhu konzi vakanorora. Hazvisi zvatiri kutaura.
Uchenjeri mberi kwedare baba usingamushandi kana mbichari. Imi makaudzwa namambo pano vagira endai naye muroora imimi kwete vamwe vanhu. Kusvira musi wa14 munosanganisa njere ava vachiuya musi wa14 munaye kamai makumudzingira chii? Injere idzo dzokutaridza kuti imi batedzora ndimi musingade ava nomwana vagare. Muri mokuzomhangara zvakare kuti mwana wenjaifa kuzomhangara imhangarira zvipi zvavo nomukadzi ndima kutomhangara mukadzi wenyu maimhangarira imimi makazowana kupi izvozvo? Tina kuti sunzai maoko tikukuudzai chete chinetso chenyu chamunacho pfunga menyu. Uchenjeri hwenyu hwakatoshupa hwakanyanyisisa mukati neikoko kwamugere ikoko varoora vese vanotobva chete. Mchira magrosa evana chete ndashande yatwitwe tichidya grosa ndauye tichite tichidya grosa. Zvinooneka zvega inisi yaita kutumirwa nemunina inini mukoma wacho munina wanga ari South Africa saka yakatumira madetails ayo zvakatikwa ndo zvakabata zvinokutikwa hazvina kuita sei hazvina kubatwa batwa. Seamanyorai zvipasi grocery rakamakwa pano kunzi rakaitwa kuvhura muromo ndiro hapana. Dare rachona raifamba sei tongonosvika chete pokunzi musikana vhura muromo haina kuiswa haina kumakwa chinhu apa yakamakwa haina chayakamakwa kuratidza kuti haina kubviswa. Saka maitaurirana sei nhau dzekurodzana pachivanhu musi izvozvo zvisina kuitwa. Right, musikana $100 kana mapedza mune muchindiudza ndichikuudza izvi. Kwanzi bhegi remanapukeni chii izvozvo 110 yakabviswa here? Hazvina pafoni munhu aitora pafoni anenge asina kuchimaka zvakanaka. Then mhandamidzi vakabhadharwa niki 190 ndo yakamakwa. Then mafukudza dumbu haana kubviswa apa chiuno. Right, zvababa zvii chainingiriwa izvo? Hapana roora kapa. Pane 2 izvi zvamuri kundiratidza muri kuratidza kumakumbo kwenhingi kwelist renhingi. Vhurai list rekuroora panhingi yedu. Izvo zvinhu zvinofana muzviita mufoni nemapepa riripo. Imi renyu riripi list rekuroora racho? Anarebo ndiani? ngomani kumamutuya kudare sei? kupapataka papana hako kumusha takatokoparadzana panapa musiya manga munaro nini saka rakazobva rakuenda kumwana kuti iye kumusha kwenyu kwachona makamborodza vanhu here?
Zozi izvi zvirikutaurwa paizvi hapana roora kuona. Chinhu chatiri kureva kana tichiti hapana roora riripo, listi makanyora but hapana zvakabviswa but ndopototendera here kunjataidzana kupota muchiuya kuno kumatare muchishungurudzana musina kunikirira kudzoka nemi kumatare manje ndokwawakakutodishamisa kuti akatofotirwa emergency makudiwa kumwari kune nyaya yekutemwana. So chiregai tipedze nyaya. Baba ava vari voga havasiriwo vangapedze nyaya yemuroora. Handiti? Ehe. Pana nyaya tingataure kuchivanhu teti tichitaura nyaya yemuroora naningi navatezvana. Iye murume wake aripo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ameno baba, hapana nyaya yatingataura anopedza nyaya murume wemwana. Ndiri kuda here mukadzi handidi. Ko takakupai mutongo wekuti michitorai mudzimai wenyu kusvikira mamudzosera kuna nababa vacho. Handidi. Ndokwamaifanira kuendesa mwana uyu kubudikidzana natete vake. Ndokwaifanira kunorangwa zvamaitaura kuranga. Imi tikatarisa kwenyu hakuna nzenzadzeko. Makuda kunoranga vana vevamwe kunhingo. Ukaona munhu anyengana nemunhu vadanana kusvikira pakuti totorana. Haana nhumbu yakambobhuya kamwana. Handi ndizvo? Kureva kuti ada munhu nezvaari. Hapana chatinofunga kuti akazofoswa kuti anotora mwana nekuti akanga aita mimba. Handiti? Akatora mukadzi by so willing. Kuyavakaya zvakanaka zveshuwa. Handiti mapawa. Tikati vatambira. Zvakanaka zvakatora kuti uchapfika tichiuya kuti akumatare nhasi. Vakati tichadzoka tikanoti gare tiri kudzoka. Saka nyaya yenyu inoda kuti tiipedze mwana aripo. Hameno kana tichiwirirana. Pabangai munoti ndinoipedza. Aiwa ndizvo. Munodii? Todii? Ndandishupiro dari kuti tinzokuna pavakaenda uka. Vanhu vana kuti ari kukwanisa kuti afambe uyatungisa itoya kuno. Sezvo vana baba vakuwanika kudai so. Ndatosununguka kuvaona. Isitogara kure amene mune makuita sei panyaya isati fambe nemakumbo. Patabva kure tobva kubhindura. Aiwa ndizvo. Saka unongoziva zviriko mazuva Ndisinoita kunomuona mwana otsvaga mari yekuti mukwanise kuuya kuno musi wa29. Iyo oyo wanga ari kutonomukumbira kuhospital kati kana vachikwanisa kuona kuti anokwanisa kuuya kuzodaira dare ouya vana vabatoita sei hatichida kutongana nebenzi ndositi mataura kuti ibenzi ari kupenga inini panapa ime normal person handigone kuzointerviewa kana kutaura nemunhu anenge achirwara. Handiti mapawa chandinenge ndakuita ndechekuti benzi harigone kugara nemunhu asiri mubereki waro. Ndoseparata kuti uyu ava vabereki vemwana uyu vazive kuti mwana uyu vakazotadza kugarisana nemurume wake akudii akurwara murume akurwara. Handiti cheti chizoudzwa nechipatara. Handiti ndizvo? Kusvika musi wa29 ndimo notiudza kuti kana vachikunyorerai vanokunyorerai mapepa anotaura condition yemwana. Toona kuti condition yemwana kana munhu akanzi anopenga anogona here kugara nemukadzi achirwara. Handiti kurwara handiti unenge waurwere vanhu vakadaro agona kugarisana nemukadzi but muno mudare muromo wake ndewokuti handichada mukadzi. Handiti saka ndaida list iro ndo ratakanga tisina pano rekuona kuti right watora mwana wemunhu wagara naye auchamuda zviri kurevei. Mambo vanopa murango
kuvanhu vakadaro. Handiti ukaona munhu achiti ndichada mukadzika atove neumwe ari kuchapaza futi. Saka tigone kuregerera zvinhu zvakadaro zvichiitika. Munhu anofanira kurohwa nehana kana atora mwana womunhu. Handiti anofanira kurohwa nehana, kuvhunduka kuti mwana womunhu. Handiti saka ndo pandiri kusiyira nyaya yenyu. Ngatidzokei musi wa29 tipedze nyaya ipi iyi. Madzitezvara kwaanobva kubhindura uko, imimi ndimi mauya kudare mungadai makavhara dare kuti mukomana ari kuchipatara. Saka hatisi kukwanisa kuti tinge tichipinda mudare nekuda kwekuti hakuna anozopindura zvinenge zvichidiwa mudare. Handiti isusu tomisa avo vatakati vauye kudare vachiri kudzimba dzavo kuti dare riye razochinjwa, takumboritarisira kusvika musi wa29. Handiti hatina kwatiri kumhanyira, ndo mutemo wematare. Saka izvino tikashandisa mari yekubva kubhindura kusvika pano kuuya nekudzokera pasina chatabuda nacho, wozodzoka futi hatigone kuita zvinhu zvakadii zvakadaro. Handiti next court imimi baba imimi ndimunotopa vatezera mari yokudzoka. Zvino munotaura muri panze. Munotaura muri panze. Yakanaka. Hakuna kupokana, hakuna kubva, hakuna chii. Ngatiendei nokugadzirisa. Ndio nogara pasi kutaura. Musatize ane musaite. Mira musaina.